Mbare wakava musika wetsikidzi edzogweru kwekwe kutekeshera chiroko yakusilipovha kunamira dzakanga dzisingasikisi. Rakanga riri gore reTrababulus, gore raenda dhona wemaprotector plus nemaARV zvibatei zvipatara zvisina seplus. Trump akakata aid kuAfrica, mavhiza akamiswa, vanhu vaiti anoda kumamisa. Vakadzi vaijola tainzi mbonzwai varume zvatinonzwawo mamai, kana zvakushota varume mamai. 2025 takakwira vamwe vakazvambuka lomunyaka. Kunjani vabokoli ndini wenyu Isibongile Mutakizulu, munhu aiti akapiwa mota aifarigwa, zvakomiki neruzhinji zvakadavigwa. Levels akazobvunza anzwa nekudarikigwa. Gore sakupwanya Scotland Premier mabvuku, gore Nisha Nashi Saint, gore ravhagwa TV zvikanzi takuita zvepaint. Ndingaita pausi disendi mundaraunda ndivhara masenti, kana wani baba Harare kuchechi vakavhagwa mari yebendi. Gore ratadza kupera kubva zvavaita repent. Alan wekumasvingo akanga akatakura svinga, vaimbonzi vamaponga vari kumapako, asi zvakaipei vasiri pamba pako. Madzibaba nzvimbo yeminana yakaita zviratidzo kuvanana muKenani rekuguma kwenyika raive gore rakanzi munhu pamadziro ekereke akodore. 2025 vamagaye vakambomiswa, kudare zvainzi maitiro avo ambotariswa. Hemba vachinji kamuromo kanenge nziyo dzatakanzwa kuCup Clash imi, kana kwamakandiwa kuProphetic Cup Clash. Pakanga paine mita yakashaya akatora keshi. Vanhu vaiti bvumai Prophet Chiwenga moti sorry, nekuti vamarufa iti Pitbull rakakambura bota. Gore remha family hulenge ndaiti timbofadza madzimai saka mwenje dzimai. Mambo Gura Matunhu ndiri nyanzvi, ndimanzwa nemusikanzi wacho aya semunzwa svikiro Rene Tembo pano ndo padzinosvikira. So atisugumira pano. Watch out for gore rapera part 3. Then part 4, more like or more supporter, more subscriber, more share. Takaenda. Chibwendo Staram. I'm out.